I hope takubata panguva chaidzo chaidzo. Anyway, yes, we are back pa Sekuru Gudo Pikicha TV. Mungona kuti setup yedu iri kuimprove each and every time. Yes, tiri kuita tichichinja tichikunzirai zvinhu zvitsva, zvinhu zvinyowani. Namba dzanhubu munodziwana pa screen papa, dzangu munodziwana pa screen. Yes, tikuti followai nekulaika Facebook page yedu yatiri kubroadcaster live right away right now inonzi Sekuru Gudo Pikicha TV. Guys, anditya ngatisangana kushare zvakare. Ngatimbowanda anditi kune vasina kusubscribe ku YouTube channel yangu inonzi Sekuru Gudo Pikicha, mono subscribe. Nubu zvakamira sei? bozwe kuti sema mix manje. Bolato Bozwe kuti anditika aiwa bozwe kuti. Anyway, so nyaya iripo ndeyekuti pane zvitsva zviripo. Muri kuzviziva kuti Nubu na PTK vane chavakapedzera kutipa musununu. Muri kuzviziva RIDDIM chiri chingungundengu chainzi soft touch. Anyway, vadzoka futi vane chimwe futi chakaipa chakanyanya but chikoncho. Muri kungozvinzwa ndo chiri kungorira pasi pevoice rangu. Saka ichi chakanyanya ichi. Kune vakambosara pa soft touch apa pamuri fana kubudikira. Dawa indongo waenje chayo guys. Right, guys, RIDDIM runs good intentions anditya ndakati tafuti na PTK chinyowanishi. Saka tisange tine ma-artist zvekudaro. Saka this time guys, this time taugadzira zvinhu chaizvo anditya vatisatambogadzira ever. Okay, vamwe vari kuti hanzi mudhara mapera. Hamena kuti ndizvo here zvakamira sei? Zvikunzi hanzi mapera, hanzi makangoti zii. Taurai nevanhu pakamira sei? Nyaya yekupera ka. Alright, ndirambopfuta chinhu wani ukazvarwa une chipo chako chekusona hembe chakapuwa naMwari. Wakapuwa chipo chako chekusona naMwari handiti. Unozonekwa unazongosona ubhodzi chipo chako chasona naMwari. Ndosachachenda kupi manje? Hanzi chipo chingatorwe here because hausikushandisa kana kuti kana wapiwa watopiwa. Saka ndozvitaura mukomana vari kuti havana kupera vachiri mugame. Zvakawanzwa pasoft touch. Muchavanzwa zvakare chingungundengu icho kuti chinenge chakamira sei. Anyway, tangotereka tichibvita kuti mungoita muchingonzwa kuti otherwise zviri sei aiwa bolato mukomana Nubu. Man. Right now muri based kupe vanhu vangadai kuziva because pane nguva asiri kuziva kuti muri kuita sei. Yeah guys, mazuva ano ndikushandira ndiri kuno Cape Town anditika. Mazuva ano ndikushandira ndiri Cape Town ndokwandiri. Ndoshanda futi nema-artist mamwe ari kuZimbabwe even though ndiri kurefa nditika ndiri kure kwandiri ndiri kunoko. Endewo ndoshuviro yedu isusu sevanhu vari muart remusic. Even papapa mukatobvunza kuti artist wese kumubvunza kuti artist akabvunzwa nzi wewe urikuda kuzosvika papine music yako anobvunza kuti aiwa inini kadoda kuzosvikawo kana kuti international level wanditika. So international manaka zvinotangira ipapa kutobva muZimbabwe momo wapinda nemuZambia wakumboshandirawo uri kuZambia ikoko kuimbawo music yako uri kuZambia ikoko wazobva ndokuti uzonosvikawo international kako kuna naAmerica. Ungangoti tirambawo kuti zvinongoramba ungori padhuze ipapo. Alright, achibodiplayira song anditi tamuzwa song. Aiwa, RIDDIM chedu chiri kungoramba chichingodzoka muchingozvinzwa kuti ma1 hazvina kumira mushe nekuti Nubu na PTK vadzoka nechimwe chinyowa nechingungundengu ichi chiconscious because last time vakakupai dance so vangodzoka vakati no pane vaichema kuti ichi chatiremera this and that hatisi kuchikwanisa. Toziva kuti anenge ari ma-excuse evanhu vasingagone. Sorry zvenyu unoziva Sekuru Gudo vanongotaura nemusoro wavo. Otherwise vamwe ichokwadi chandiri kutaura vanhu kana vasingagone vanopa ma-excuse. Kunyepa here mudhara? Vari pa ma-excuse. Imachanda nema-artist for a long time. Vari kutaurisha ona mumwe ka aishoti amana asitakarwa neflu. Excuse kuti mwana kwaishati ama guys ndanaiwa nemvura anditika. Excuse yo and excuse. So guys, hatisiri kuda kuti musaziva kuti chii chikuitika. Chiri kuitika ndechekuti pane RIDDIM nyowani. Ndosakamuona varume tu vakamira panapa. Ini ndinonzi Sekuru Gudo Pikicha. Yes, Sekuru Gudo Pikicha. Kare ndaimbonzi Longman wekwaJacha ndichimboimba zvimasongo zvangu zvandaimba zvimari. Ndakabatwa ndadhakwa muchandiona kwaJacha. Ndakabva ndazoperawo ndakatopera. Kupera kuri indoda hangu kubvuma hangu chomwe ndakatopera.
Dai guys kupere ko guys. Iwe unonda paura ngoti kana mazino chaiwo andisisina hapana. Awa idina kwani bvumizo. Achingoguma emdara zvino. Pako munhu akapereka munhu webhora auza bhora kana wakura iwoga bhora unoratadza umhanya 90 minutes haditika kwete kuti iwewo maoko ako anoridza keyboard haditika keyboard wonzi apera manje maoko aya achagona kuridza keyboard aiwa izvo zvo zvatikura bezvo ko PTK ndakanzwa vanhu vachiti kuti PTK apera handisi kuziva kuti vakomana imimi wai muri chii chiri kuitika munoda kuratidza vanhu kuti hamuna kupera here kana kuti tinyatso kutora nzvimbo chaiyo hatisi pakuzoratidza lero kuti hatina kupera handitika hatisi pakuda kuratidzai isusu tipakugadzirirai mhanzi izvozvo zvamukunzwa izvo handitika hazvigadzirwe nemunhu anenge apera vakomana vari kuramba vakuti handina kupera anyway tiri pasekuru gudo pikicha TV yes inoi ipikicha TV yemageto youth mageto youth akamagadzirira platform inoi yekuti vauye vachishowcasa matalents avo sekuru gudo pikicha munowana zvakawanda wanda munowana news latest news zviri kutrenda mumastreets panorwa malive panorwa mainterviews nemaartist akasiyana siyana achiri kusimukira yes tinovapa mukana nekuti ndo varidzi vefuture yemusic industry yekuzimbabwe so right now muri kuno kuSouth Africa saka music iri kufamba sei iri kukwanisa iri kunosvikawo kana kuti kuZimbabwe kune mamwe mafanzi vamwe vanenge vaida kunzwawo kana kuti ndezvekuno chete kana kuti yato danso ndakanzwa vachiita hanzi Cape Danso pamwe zvakamira sei inanika zviri Cape Danso ndikatogadzira Zim Danso even though wangu ndichigadzira danso ndikatosva wangu ndagadzira Zim vari kuti kahanzi kana yagadzirwa mhiri kwaLimpopo kana kuti South Africa ko zvakura kuti ikagadzirwa kuZambia yakunzi Zam Danso Zam Danso ameno kana yakagadzirwa kuMozambique mamwe yanzi Mos Danso ameno kana yakuDubai zvane rimwe zita but anyway chiRIDDIM muri kuchifila I hope chiRIDDIM chiripo muri kuchinzwapo kune vari kuda kupinda pachiRIDDIM ichi vanokubata ipapi mukomana pane here nhamba dzaminadzo straight up kutongobata pa 067 959 3499 paskrini pedu apo mungatadza kukona uku kune vamwe pari kunyemudza so pamadetails akasiyana siyana pane nhamba dzamukoma NHUBU zvakare pane nhamba dzangu futi zvakare papo vanoziyana naPTK oro vane nhamba dzaPTK munokwanisa kuti kuita sei kumubatawo futi papa PTK moita sei okupai madetails I think nevanhu vari kunana Joburg and Gauteng province because here we are in Western Cape so vari kuWestern Cape vari kupinda pachingungutengo ichi munobatani NHUBU wemanafu then vari kuGauteng province nemamwe province ari kudhuze neGauteng munenge muchibatani PTK so like pasocial media muri active here muripo here pasocial media like Instagram Facebook YouTube zvakamira sei papo right pese papo ndiripo mukauya paFacebook unobata yakanzi NHUBU yakanzi wemanafu NHUBU then kuInstagram futi it's wemanafu NHUBU then pa YouTube manje munobata futi pane page ratiri kushanda naro anditika rinonzi Zim Extra okay munongoti bata futi mangoma futi ipapo futi paZim Extra I think ndo pari kuwanikwa soft touch rhythm medley handiti ndo pari kuwanika okay so Zim Extra is working na NHUBU wemanafu I think ndo madistributors ema-productions aNHUBU ndo vari kudistributa pane big jana ameno imbinga here inonzi Masendu titaurire nezvamukoma Masendu pakamira sei vari kuita sei contribution yavo pazvinhu izvi okay Masendu ndiye manager wangu inini ndiye ndanomaneja futi page reZim Extra nditika okay but now akambobuda asi muAfrica right now apa paizvo ari kuAmerica ari kuStates ari kuNew York okay tichungoshanda takangodaro zvedu since ndiye mandoshanda naye saka papa ndiyakuitwa push sele kuti zvifambe okay shout out to you sando dzenyu mudhara Masendu this is Sekuru Gudo Pikicha representing yes geto rangu ini ndinobva Epatan Park Dark City place of no pity but at the same time GZ kunobva NHUBU ndo original ndo mother geto rangu ndo actually kwaningati ndo kwangu chaiko ndo kune rikuvute but munozoona mbambaira inotambarara ichienda kwakasiyana siyana so Epatan Park Dark City place of no pity if you are watching
here on Sekuru Gudo Pikicha TV. Yes, I say I salute to you. Okay, tiendera mberi nechirongwa chedu. So pane here big names or vamwe vanhu vagara muindustry vachapinda paRIDDIM zvakamira sei? Vanenge vachida kuziva mafanza kuti RIDDIM richapindwa naani zvakamira sei? Vangatarisira mangoma kubva kune vapi? Okay, pane vakamboita mukurumbira kana kuti vane mukurumbira parizvo. Okay, mona RIDDIM iri manje riri kupinda munhu wese anditika, then big artist mwana wese anditika aripo artist achapinda anditika ipapo, but surprise manje kwamuri maiziya, surprise big time anditika. Then boss Masendu iwo manager wangu pinzira kuti hanzi Mbinga Masendu ndo chibaba chiri kuziva kuti zvichafamba sei zvakamira sei. Maybe it's a surprise, maybe pane zvavari kubika, maybe pane zvavari kuti muzongoshamisika vachiita sei vachiona. Takatarisa rimwe RIDDIM ramakapedzera kubudisa soft touch. Ndeapawo maartists amuri kufungidzira kuti anogona kushaina paRIDDIM nyowani. Okay, tina Terminator akapopota ende akatati haasi kuda kusara futi pane chimwe chikutera futi chinyowani icho saka tozati achapopota zvakadii papo, but haiwa zvekutodaro guys, zvekutodaro RIDDIM ndikuti kuti hamusi kuriziya zita raro because hatina kumboritaura. Kana iwe uri kutaura kuti uri kuriziya waudzwa nani? Anyway, RIDDIM rinonzi chii mukomana? RIDDIM rinonzi Good Intentions anditika. Ndoramuudza uri kurira pasi hanzi rinonzi Good Intentions. Hanzi ma-intentions akanaka, hamena kuti mapaiperi chichino, hamena kuti ndimunoziva kuti chini chirungu chinondinetsa ndakura but good intentions. Saka I think tine zvinhu zviri good zvakawanda zvatiri kuexpecta from this project Good Intentions RIDDIM, produced by NHUBU Manaf na PTK. Please musandipopotere mukanzwawo mic yangu ichimbonzvenga kana kuti chidi mukanwa hamusina mazino, saka mashoko anopoya. Saka zvimwe zvinhu ndezvekutongoona kuti ndisekuru. I am privileged to do whatever I like. I'm very sorry kune vari kucomplaina or vari kutaura zvavari kutaura. Hapana mabatsiriro anenge akuite because Sekuru Gudo Pikicha kana vachitaura vanenge vachitotaura. Anyway, NHUBU, yes aya kune here tarisiro yekuti anytime unodzokera kuZimbabwe kana uchimbori best zvako muno muSouth Africa nenyaya dzemaworks idzi? Awa, ini ndiri munhu anomboita chidzokera kuZimbabwe ndichingoti ndamboya kunoku ndomboda inobata ndomboenda kuZimbabwe ndokubata 2 minutes, but right now hangu ndiri based muno muCape Town zvaiko zvino. Based muno muCape Town zvekutodaro. Saka tikutomboshanda tiri kunoku. Ndasainambotara papa ndati zvinhu zvinotangira ipapa handiti kwazozoti audience mutawarira kwakati azoenda kwakati zvazodai Ekoni akabva kukonzi kushika kwake muAfrica mumusoro Senegal uko mazana akuAmerica ari kuzvinanga achita arikoko. Sawo ingori nyaya yemaworks, saka kungori kufamba nemaworks. Mukurinzwa mukoma NHUBU vati aiwa kumusha havana kuramwa, but vari kuti so far vari kumboita kuti zvinhu zvibalance. Munoziva kuti tiri maproducer, tiri maartist, tine mhuri, tine vabereki, tine vanin'ina, tine madzikoma, tine vanhu vatinenge tichida kubatsira. Saka at some point unotombopinda pasi pemvura womboita zvaunoita sei, womboita zvaunoita uri pasi pemvura. Mukoma NHUBU kupira kudhara makamboshanda nemamwe mabig artist atikuziya or atinoziya vakafanana nana Freeman, vakafanana nana Knowledge, vamwe vainzi na Sub 21. Maartist waya tanenge vasina mbomanzwa vana Tetlas nana Biscuit vainzi ani vamwe vakomana list yacho hatisi kuvanzwa. Chii chiri kuitika? Muri kumbovabata here? Vanhu vari kumbokubata here? Most vanhu vandakashanda navo vakawanda vachona vandakashanda navo panguva yacho yamukutaura iyoyo, the likes of ana Freeman, ana Dr. Buja, ana Metal D, ana awamuta ana Yombri man, vana vari kuimba vari kuimba ende ndo vanhu vakatoita kuti ndo vanhu vakandipa power, ndo inonzi chika mpapa kuvaka Zimbabwe yamunoti yekutanga foundation. Ana Freeman, ana Dr. Abuja, ana Shindo, ana Gonzilla,
handitika ya ndo timu rangu iroro ende pakushanda kotaita taitongoshanda tiri mashamwari kuza kungoshamwari kungosumudzana tiri mashamwari noti kuti inini ndakasumudza Freeman noti kuti Freeman akasumudza inini aiwa isusu tiri vanhu vachi tingora vanhu vaingotamba vese tichingoita zvatichingoita plus nanhasi tinongotamba tese aiwa iripo muri kuzvinzwa kuti hanzi they are childhood friends ushamwari hwavo haupere nekuti kwahwakatangira ndo kure ende kwavari kuenda ndo kumberi mberi. Dr. Abuja handina kuvanzwa pasoft touch up vakapinda kana kuti havana kupinda? Dr. Abuja angasungatsofila kebo I think mine zvaita pachest pake so haanazokwanisa kubatika but munhu achauya zvake pasoft touch ipapo achauya boss so far akuchikwana futi ipapo parikuita sei pari kupinda mamwe good intentions ipapo no ipapo pasoft touch ari kuuya boss soft touch richiri kutongopindwa rona nhasi even ndine imwe song nyowani from Sniper ichabuda futi ipapo pasoft touch so pane song ya Sniper ichauya ipapo futi iri pasoft touch so muchainzwa ipapo so asati rapera kuti hanzi rapera kupindwa vanhu vari kuuya vari kupinda. Munoziva kuti malate Henry dzimwe nguva anogona kuuraya zvinhu zvese zvakambenge zvaitwa vachiratidza masimba vakomana. Munozviziva kuti vana Sniper zvibaba pane mukomana anonzi Power Rasta because mukataura nezveconscious zvinorimba mamwe artist akafanana naPower Rasta vana Rascaleb zvakamira sei pane rimwe artist kutogona kutarisira kusangana naye pagood intentions? Okay, tina Rascaleb tina Power Rasta tina mwana anonzi Cannabel chinhu anoronge sizva anorova ayeka ndomutemba sterek so Cannabel Power Rasta mamwe maartist ari kuexpectwa kuti anogona kungobudikira paproject. Munozviziva kuti music is a mission, it's not a competition. Yes, but unfortunately these days I think zvakachinja. Ndikuona kunge music ya competition isisiri mission. Murikubaonawo sei ichiri mission iri? Music itori competition zvazvo zvatanzi mission zvazveka zvazviko zvazvo guys music competition yo ukada kuimba zvokuti ndikungoimba ka usikaite competition ya zvamwariwo handizivi hangu unongokanaka kupi but kutorowa ichitoita competition uchitopinda nemomo muri kuzvinzwira zvakatangira zvinhu izvi kana iri dance wedi kwayakatangira dance way handitika kwainotonzi ndekwayo kujamaica uko itori music yemadhisi ukasadhisa munhu ka kusimuka kwako tasimone vibes kateo ndiye king of what of dancehall zvaiko zvino Jamaica andozvigadza ega kuti hapana nachikudza kuti unozvigadza wega kokunogati kunokuti nani tina ketero ka aditika kunongozvigadza wega ipapo kuti nini pane mwana anonzi JPZ yes mandirangaridza nezvimwe mumwe geto iti ainzi JPZ akazvigadza zvakare paumambo hwemucape town munomu ana kumbomirira kuti mafanzi vamugadza akatongomuka makuseni abva kutogesa akazatogesa mabura acho ndobva atongoti I'm king of king kana nhasi tongomuto king vamwe vakazviramba vamwe meno zvinenge zvakatozopedzera zvatone maviolence mukati. Anyway, JPZ wherever you are, salute and shout out to you. I like shungu dzako dzaunoita pazvinhu zvako mazuva ndikuona uchita tumaskiti which is good as well. Hanzi nanyembesu hanzi ko imbotipewo RIDDIM racho ndimwe kuimba nhubusimudza here nyembesi aiwa ndakuona nyembesi ndikuona natendai mukoma wedu tendai shamari varipo ava tendai wagwa ndakuona tendai nakuona yo love mesh aiwa ndakuona hoyo salute wangu tipe mamwe kuma comment section tina praise futika proxy aiwa ndakuona praise tina Bernard chatukuto awa ndikule wangu anondzisa kuza keyboard salute baba akuona chibaba makatona sandane mukuzviona kuti ma chicken chunks kuma Somalia kumira na Alex January uyo wamona chibaba aiwa boy baba ezve hanzi photography vanoda maphotos emhando yepamusoro mukoma Alex January kucomment section ikokoko vanokusoterai yese vanokuitirai zvese vanoziva basa ravo. Alex January kana kuti AJ photos vanorova ma-indoor shoots ma-outdoor shoots ma-weddings zvese vanoita ende inayo vhesi simuka inaro vhesi
tapanana. Right, pana mwana anonzi edition builders anditika hanzi I message yenyu straight hanzi ndida key at Sekuru Gudo Pikicha. Hanzi key ikudwa ndepa. Azo nekuna NHUBU digital. Hawa inokupa key. Aiwa zvakarongeka kana muchita zvekuvakisa vanhu aiwa tinokurudzira zvakare kuti muone mukoma nekuti builders ari kuratidza kuti vane zvavanoita vane chekuita nekuvaka saka pano paSekuru Gudo Pikicha chatinoda ndechekuti mabhizimisi nezvese zvamuri kuita nemainvestments enyu aende kumberi saka tinokurudzira mabhizimisi nemabhindauko iwayo kuzvizvarwa zvekuZimbabwe kunyanya ende nayo. Tine mumwe anonzi Ozo Mutuda. Shout out chibaba changu manje. Aiwa chibaba changu ichi aiwa Osman manje anonzi Gigi hanzi Gigi Masasi Yesaya Gigi Masasi hanzi NHUBU takaenda yaiwa tikatoenda tidzoke Yesaya Fortune Ras sando dzenyu paSekuru Gudo Pikicha TV ndio pari kuitika zvese kana usina Derek Son ya yes zviri sei mukoma Derek bo mafia anditika awa timu ripo rakawanda inatadza nguri zoriverenga muri kanyowa ndimogona kutosa kenyu vane mashangana makutosa kapo hanzi muhlabati mahachi wekwahlabalala muhlabati inikaita mwana wangu muwachazoitiwo pamberi apa ndamupoka muhlabati mahlabalala ayo wekwahlabalala mazita aya kana vanhu vari muSouth Africa unogona kungozvipawo kana zita raunona rinoenderana nenzvimbo yawo inayo inda inombonzi guguleti kuti hara pana kasvikira kunonzi kuguguleti but anyway aiwa risi zita rangu zvangu Sekuru Gudo Pikicha ndo zita rangu. Tine mumwe abva apinda mai anonzi Wilfred Chingowo. Ndionga Wilfred ero. Ndi holy president ya. Aiwa. Dangerous weapon. Aiwa salute dangerous weapon. Holy PPP. Holy president inde mumwe artist ari kusimukira zvine mukurumbira muno mu Cape Town vaka. Inenge clan yemawindi ine zvekuita nemawindi. Vanamuziya kati Doskman Yesaya. Right, ava tine mumwe anonzi Dizman Chipanda kama kuerenga kunozibonetsa hanzi chi Dizman Chindifa unogona kuverengera vavo papa cinema Dizman Chindifa mastacho mageto yuti vano salute isu chatinomboda ndechekuti mangoma aende kumberi musanyeperwe kuti hanzi munhu kana uri Cape Town haurire hanzi unofana kuti angaenda kuZimbabwe unongorira uri kwauri ona isi tiri kungorira tiri panapa hatisi kumirira zvababa Tencent unoona ndosana ndifarira hangu timu yevanhu vasina mazina vanotaura chokwadi. Ndodambobvunza pane pachinzi kana uri kunyika ukuko aurire vangotaura kuti chikurira chiya hanzi kana usiri kuimba uri kuZimbabwe hanzi haukwanise kurira kumwe kwese kwakasiyana hanzi music inotangira usi hanzi like kana kuno hanzi unenge uchipedza nguva kana uchiimba uri kunze kweZimbabwe amene kunze kwenyika amene zvakamira usei ipapo muri kupaonawo sei saka Nox ari kuita sei ari kuno havasi kumunzwa Nox ari kuita sei ari kupiwo Nox Buffalo Soldier ari kupi guys ko Shashiu akatangira kupi exactly from South Africa kuna andonzi Shasha chimongo chiri kunetsa muno zvakaipa achina kutombomira mune chimongo ichi akatozouya kuZimbabwe ikoko mazviona so music ainei kuti wanzi uri kupi uri kuDubai kana kuti uri kupi kana kuti kwauri iwe unongoimba chete because music ichazorira painorira kana chingorira pa kuZimbabwe tine stations tine radio stations ko hakuna mbonyo wanzuka rekodi uri kuCape Town kana rekodi uri kuZambia kana azvirire zvinorira futi ikoko that is true music ichipo chinofamba nemuridzi wacho handizoti chii chinofamba nemba yacho aminoti ikondo iri inofamba nemba yacho saka music nemuridzi wayo hazviite se hazvisiyana anyway NHUBU yemana pane here chimwe futi chatiri kufanira kumboramba tichitaura apa because inini pahuro paoma voice rangu mungorinzwa ndakutoda black label nasavana black label ndokutekera black label ndambawo mashoko ekuti tingangoti gaga kumafans kutopafambisa sei right guys isusu tongokumbira support yenyu ndosaka tauya pano toda kuti tibuditse RIDDIM ramuri kunzwa pazaSapo toda kuti mungotiteerera handitika then isusu chatinongoda kwamurika ingori support
support chete ndio yatinongoda kwamuri ende tiri zvizvarwa zvemuno muAfrica tese handitika. So guys tinongodawo support yenyu guys, please nengosubscribe tozati tichazozvipusha zvinhu zvacho handika zvasvika nekwamuri. Pazi chimwe chinhu manje chatoda kuti muziye handitika kuti music iyi kana ichinge yabuda handitika ichinge yabuda paya pane pamunoenda muchinosubscribe paya muchinosubscribe pamunosvika muchinoita ndo maviews handiti hanzi NHUBU ndauya kunorekodha patamuko kwini. Alright guys, sei ndauya hanguwo panapa guys, mukazongoshamiswa kuti ndazoita sei hanguwo kwamuri. Inini ndinokusalutai mese ende ndokudai mese ende muri apa pangu mese. Pasina imimi hapana inini, pasina imimi hapana Sekuru Gudo, pasina imimi hapana maartist enyu, hakuna Wingiti, hakuna Freeman, hakuna ani. So chatinongokumbira kwamuri, sometimes patinokanda music dzedu, patinokanda malink ingave pa YouTube handitika kangoziva ungotiwo kungonovhiwawo nekungosubscribewo ndochandokumbirawo kwamuri chete kungosubscribe kwakuya handitika pamunoona takanda not kuti hanzi kuti inini ndega aiwa vamunoono vari kuitawo zvimwe zvinhu zvinenge zvine musoro handitika mufana ngoziwo muchingosapotawo nekungosubscribe pane karedhi ndiperudzi pane pakanzi press subscribe, pressa button rekusubscribe. Pane chibhero kuti chiri papo chekuti chinonzi notification bell, unofana kuona chingende kuti every time patinoposta zvinhu zvinyowani pano uploadwa zvinhu zvinyowani automatically zvangoshowa kufoni kwako, auchanetswe kuma inbox nekuma DM uchingokanda zvima link. Shout out kune mukadzi wangu uyo pa live. Kabire mukane mukona hanzi makarova RIDDIM husband. Arika chitidzo chigadzira ka. Kana manga muchifunga kuti NHUBU ameno maapinda NHUBU tinaye panapa musatye zvenyu. NHUBU tinomudzosa kumba kana tangopedza zvatiri kuita, otherwise kamfana kamungaribo here karibo zvekuti then amukumhoresikonachi na Disman hanzi regai tiriponde king wakanozoriponda aiwa Disman chingungu ndengu uri kungozvinzwa tina fortune yaya futi hanzi tine nyama Sekuru Gudo baba vapindira masista angu kalast bonu bameda Elizabeth. Hello sister wangu. Aikona kuenda kwa America, aikona kuenda kupi usina undiona. Aiwa Sekuru Gudo vari pana handi uchiri kuziya Eliza kuti ndaiwanzouya paya ndichitaimira tini chingwa chine maavu. Kaya noti sija hadzi big up my elders. Unama elders. Kana paine munhu hanzi MC Praise ka hanzi kuona comment yake ndamona hati sawa uyo omona MC Praise if you really want to go. MC Praise tukukuda intentions up mumwe mukadzi wedu apindira uyo hanzi mandisiyawo Lilian Makombe hawa mbuya Gudo ndimbuya Gudo manje mbonera freestyle ekonakanganisa akandeka mbuya Gudo ndimbuya Gudo ndo vaita zvigonzi vanenge varipo vachiona zvine zvichiitika aiwa then mumwe ndianivutapo vakawanda mana vamwe vacho hei mungozo apa ndakadza kuverenga kuverenga kapo hanzi maberin chirinda maberini chirinda asi makomenda angu Sekuru Gudo chingurinda kupaisana sorry wena sha that is
kuverenga mai dada kuti azama hey shout out to you, Malberin. I see you then. Tukukona ine murikuwera mamshuya then pana polite chineza apinda futina manje hanzi kunokwense kuri kujoga bozo kuti dawa thanks wena ITNP yemwa mwimbi wachidika kusimukira zvakare ari best kuti strand here in Western Cape anemba music nereka ukonenda ndori para poster nemachuwa kana wandoshanda na producer hanzi JT Pamshina. JT Pamshina, shout out to you. JT is a big producer and best to strand uko ana producer gospel sim dance everything kana mjida kuta ma productions na munompata ari best to strand JT Pamshina na JT music mana weda shout out to my producer kuna TNV yes them sounds anoroa kuti zvingoma iko akaipata kuti munjana naye kuna best kumira working shout out to naye iko wakanyanya kuna mwana kuti munywana akauya ikokoku anonzi Moss kana kuti Moss remwenezi ari chingungu ndengu kuti chandakatopinda ndakatosiya kuti track paRIDDIM remukomana iye para pegar uma song por isso I don't praise proxy ngoshi chama why is it so guys chama ya kumbiriso ne machino poliso chatozo poliso please guys but not please may you subscribe guys subscribe to our channel. You know we need your support too. Subscribe and like our channel. Tinanyasha queen tea glands anzi vanhu vasina mazino vanhu vasina mazino atochokwadi live hazina kuchinda man vedo RIDDIM guys hey tomba pana bakapa live ndokukanda RIDDIM post nderenyu guys ndevaripa mukutimira vanhu vakawanda RIDDIM murikuya imimi chete chingogara makateya nzeve kuma inbox kwenya mamoshandisa nzeve iri kuverenga ma message it's up to you but kuma inbox ikokoko changobunduka praise proxafara inina farao futi kana patina anzi Ian Bandera andika eka anzi Sekuru Beni rabaraza yapa ndwangu kana mchidana chindevere kuti I accept food all kinds of payments thanks I accept all kinds of payments hands I thanks my producer chichiwe mana thanks okay pana msikana proxy proxy is an upcoming artist as well who is based in Cape Town anorowa music yake iri very soft kunyanya ma love songs ake ndomada. If you want to support Proxy, please you can support Proxy from a social platform ake go and subscribe, like and follow Proxy. Who else? Thank you this money at now that sound irikuita say sound inyazotinyorora kuti irikuita say please kana report zoka kuti and the sound problem guys nyazocheka ma settings iri panya now ye mic here iri chichiri kuitika please chimotuze kuti chichiri kuitika atisikuziya okay iri kutaurisa seko hanzi chimbogadzirisa sound thank you bro. I don't know what is happening to sound yedu but let's look at that. We'll look into that. What is happening to our sound guys? Please let us know. Mukatudzwa in time and tikatwa tatogadzirisa takunzwika thanks Lillian thank you kana jabu Mike but now fine thanks what you just let us know comment section. Munoziva kuti Sekuru Gudo Pikicha TV richiri nyana re TV ma engineers edu we still working on it. Hazina ati mukanya nawe mana fusiridze basa chisiridze basa yes aiwa isusu chatinongoda chete ndechekuti mangoma arohwe vanhu vaende kumberi hanzi sekusimuka kwakamboita vaya sekusimuka kwakamboita nemiwo munogona kungosimuka dzingori nyaya dzesungu nefocus chete ndozvo zvinongodiwa. Amana rabami chiruza kuti Mike dziri kutora ball here naona MC Praise hanzi na MC Praise hanzi yabva yatanga again chichatanga chichiri kuitika pa sound please 20 maybe pane zviri kuitika 20 or maybe tikambochinjana ma Mike
How far now? I hope zvapo kana mamaiki apo ndofara kana mutonudza kuti papane zviri kuitika avapo hanzi music ngaitsve nhupu ndiri kuuya ikoko uya I hope sound yedu yapo guys avere chimbotiudza ine sound guys let us know as well hanzi iri kumbobreka thanks wena tetiri kumboziva komana dainegona muna ana screwdriver here ana ini ndazvitaura ndikati black voice rangu black. I think inyaya yekuti nhasi handina kubata black. I think I will do something about it next time. I will see what I can do, but anyway I hope guys nhasi nyaya yedu iri pangoti pane chiridhimu chinyowani chinonzi good intentions chagadzirwa zvakare naNHUBU weManaF naPTK vadzokorodza zvakare mushure mekumboti pasoft touch a few months ago tadzoka futi nechi vadzoka futi nerimwe ridhimu rinyowani rinonzi good intentions, but this time ridhimu i conscious or it's reggae. Izvi vazviitira nekuti kune mamwe maartist aicomplaina kuti no dhanzo ramakagadzira raimhanya, so we need something chekuti vanokwanisa kuita se nyatsoita pour out my emotions avo, then everything will be fine. Hanzi sound yedu yase apo napota kuti sound yapo ndikona mukadzi wangu futi ari kundikanda ndimoyo aiwa ndiri kuya kumba tumalove nemalikes ndiri kuya kumba nhasi ndikurara kumba ndiri kuya kumba asi kubva ipapo right article Dallas avapindira vati pe hanzi ndoripinda irero hanzi ndoripinda neshure chete Proto vibes and yapo thanks all president very much Proto vibes manguaona pane mukomana anzi Proto kana wingere baba nditola zvakawanda ndamboyanzo wazogona semukomana Wallace wingiti Wallace wingiti na Proto Hanzi we village 100 kamsena ndi village 100 no stable tawo hanzi na Dr. Buja smart hanzi smart Tazasana na baba hanzi kudani video hanzi matuizi akasiyana akababa kudani video achikuda pa video okay unfortunately hanzi good intentions and those that mirara kaitaka ne sponsorship ilipo guys zvinofana kuziva ne sponsorship ilipo sponsorship yoyo wakabatori na PTK vakachakumana shandika zvakadai then the rest ushakutoita mangoma kuita kwashata sei mafambisa techirita panepa kushandora mazvano zvichona nembinga mukati kana pane chipapa paside hanzi kana pasina mbinga zvinoda takawanawo mbinga yedu tairiziva kuti unoziva kuti hatanzwa nekushaya mbinga tichingozvishandira zvese tichingoita tega, but at last Mike Sekuru Gudo hazati Mike yaSekuru Gudo yaita sei ndiya Sekuru Gudo ere Mike. Thank you takudzwa ka mikitayo sora komana sorry sora komana unotitsanangurira kuti iri kuita sei Mike iri kubreka iri kurava break dance sound akomana sound iratiita sei. Okay guys, kana sound yedu iri kunetsa, I hope message yedu for today mainzwa kuti NHUBU naPTK vadzoka nerimwe rhythm chingungundengu chinonzi good intentions. This is a conscious rhythm. Hanzi natakudzwa hanzi engineer RP engineer ma-engineer tikutomada kuSekuru Gudo Pikicha TV mavacants aripo tiri kuda ma-presenter a lot of things we are going to need from you guys, so if you want to be part of this hanzi maybe TV station it will be fine. Network yedu iripo iri kuti 100% because Wi-Fi yedu is one of the fastest Wi-Fi's around in Cape Town. Hanzi Mike ita conscious kule wangu wapindira ka vapinda boti chatukuta ndakona kule salute atitika ndikuya kugonya tikoko bongo ndizidzisawo bolato hayi wanachapa chimwe chatina kuti wana nezvachapa NHUBU tauri kumwe zvachasarira right chinhu chandiri kunyanyisa kukumbirisa chete ndichakumbira kune vatsigiri anditika then ndokumbirawo chimwe kune maartist RIDDIM iri
harisi RIDDIM rekuti hanzi rine favor rekunzi panopinda big artist ponzi maupcoming apindewo ponzi anoda kudzidzira aite sei because hatizive pane chipo chako handitika pamwe chipo chako chiripo RIDDIM riri kupindwa nemunhu wese handitika riri kupindwa nemunhu wese as long as wangobata PTK kuJohannesburg wangobatawo NHUBU kuno ukati wabata Sekuru Gudo chaiwo vanokutaurira kuti zviri kufamba so so inini chandikuendesa kukumbirisa isapoti yenyu imimika zvainoita manje inototikomborera even chero ngononyora kuti thank you kana wanakirwa kana kuti pane pakadai nepakadhakwa munonha kuisa futi chii aiwa yakanakira chinhu 1 ndinonogadzirisa pane natadzi so mukangosiya good pese ka but kana pane pamwe manzo kuti apa panda kugadziswa pakadai so guys mucomment section kuYouTube ikokoko please munongonyora kuti pakadai pagadzise pakadai kana riri RIDDIM racho RIDDIM rinoda kunzi wai ndikuziva kuti manga muda kuona mavende angu but anyway ndazongotereka ndikupadze anyway tichiri ipapo zvakare ndoda kungotaurawo kuti kunoku kwana Fantani wechi Cape Town hanzi mungotaurirana mana mubudise mukuzvionaka kuti machicken chunks haana kumira machicken chunks ari bhoma ndo miriwo yekuti kana uri pamuzanzi unofanira kunge uchidya inoita kuti ungochinjawo kana ganda kana chii zvakanaka vanhu haikuna kunyanyira kutenga nyama dzinodhura dzekumanhingi manyaine machicken chunks zvinoita mbo anyway shout out to you Fantani chill sport kamudyariwa aiwa bolato thanks masikati Fantani ambonditi ndei pane video rakaita kuTikTok so rekuramba kugeza Fantani nenyaya yekusageza iyoyo ndo yatichanetsana nyaya yekusada kugeza tichanetsana levels arugeza mazono levels ameno zvinani ameno kabhebi karangofamba nako usataure kanodzikana anochizirwa but Fantani maskati angaitaura kuti hanzi zviri nani kuti aende hake kunorwa kuUkraine pane kugeza handizive kuti vanhu vadhafu havadi kugeza Fantani changu hanzi butters aiwa bo salute mukoma wangu Fantani shout out to chill sport ini na Fantani ndiani muombe Fantani mudiki kwandiri hatase dumbere panoitwa sei Fantani akandikunda tumbu chete asi iye mfana mudiki mfana wangu Fantani shout out handitika tapagadzirisa kunyepera vanhu asiri muombe ndoda kuzongotiwa mana guys rangu raita sana PTK Levels Sunshine Dollar Gators na JMP ntana kumaproducer ndinonyoziyana nawo Serek na Oskid Simplex DJ Tamuka Rodney nokoti guys please ramai makangobata basa ramuri kubata iroro chini ichi toti chiende kumberi pane mufana wedasa DJ White DJ White pane mumwe futi asara futi pauster Dark City Don Johnny Dark City music mfana kuti Sean Dika was apa Josapa Mighty Perfect tina DJ Loso yes DJ Loso one on the Instant FM Instant FM is one of the brainchilds Yama Zimbabweans are very and IQ is very high because Instant FM is there to promote upcoming artists kunyanya last kuda kudiridza kunonaya tichizotataura kuti havadiridze kunonaya vada kubatsira mageto atiri kusimukira kuti vaende kumberi saka you have to follow nekulike nekusubscribe kumaplatforms Instant FM because zvakanakira kana vana vako mangwana anyway hanzi na Kickman zvasangana zvikomana then iye bandira hanzi keep it up good work mana keep it up the good work women having PTK but hanzi has mafanizi before soft touch hanzi ndakarota
muchirowa mariddim together one love yakafanira rotaka uyu maprofita eshuwa here anotaura zvinhu zvezvaitika tichaenda kuti timbomira tichaendedza zita rake kuna Chiwenga onyatsonoongorora kuti ndezveshuwa here kuti mukomana anoona uyu kana angada zvikunzira Wilfred hadzamana pindurai tione abvunza ndichiya hanzi kosofuti tachiridhimu rakapera here hatina kuona akahwina ko rinogopera sei ko musi wa12 usati wasvika iweweka wabva wangoziva nyaya dzacho kusvika musi wa12 nhasi date ndiani kuti ndasvika na6 nhasi date ndiani guys nhasi date ndiani nhasi ndi6 tongoti nhasi ndi6 tongoisa pana 6 tongoisa pana 6 vane dziri kumberi nedzi kumashure chingodzoka ipana 6 moya pana 6 ipapa nguva dzedu dziri kuti 9 musi wechingani uno nhasi musi wechingani ko nhasi tombobvunzo guys nhasi ngani hatisi kutomboziva kana date but anyway inyaya yekuti tinogara tiri mumba saka hatiziva kuti panzabva zvakamira sei kwavira here kana kuti alright guys aiwa ininika ndakuzwa hope guys but chana ndichida ngoti ndite sei mungozivawo guys nditongoti please support yenyu yakakosha guys paipa pamunonzwa munhu achiti please subscribe vanhu vanokanganwa hatisi kuti mune musingade kusubscribe toziziva kuti munokanganwa munoenda mongonoti watch video moona mofara monakidzwa then pamunozotitsvaga paipa kuti vanhu vakaenda nekupi inyaya yekuti unongosina kuzosubscribe mai because once wasubscribe chinoitika mai ndechekuti unenge wachikwanisa kuona zvinhu manotifications anditi anenge akuchipinda pakandwa chakadai pakandwa so hamuzoti munhu apera anditika nekuti makaona vachiramba mukomana tiudzei something isati apana chakanga chirikukotenezvo I think vanhu sadza raane mabhachi vanga vachitu nhasi hanasi thank you guys for watching us mukomana muri active pasocial media chitaura yake kupedzisira mazita emaplatforms enyu nhamba taisa pascreen apa vanhu vanodziona pane tunhu tiri kubuda tichiwanda so vanoona nhamba dzavo ipapapo zvakamira sei right painstagram munobata pakanzi NHUBU wemanafu handitika yangonzi NHUBU wemanafu iro zita rangu iroro NHUBU wemanafu painstagram then mukauya futi pafacebook its wemanafu NHUBU zvangochinjana chete NHUBU wemanafu kuinstagram then kufacebook its wemanafu NHUBU handitika nyanyawedrakati NHUBU iri ribatii mukangobata kuti NHUBU chete NHUBU muri NHUBU here kana muri NHUBU inenge pakamira sei ini ndinoona sekuti zviguno zvangu izvi ndo NHUBU ndikangobviswa zviguno zvangu izvitikuda kuendesa zvigunwe izvi peya kuri kupiwa vanhu mari dzekureba mari dzekuana ndokwatafunga kuti tiendese zvigunwe zvenhubu tonoona kuti hatigona here but anyway musati maenda kureka vanhu vese vari kuona tikukurudzirai kuti search pafacebook pana munoona page rakanzi Sekuru Gudo Pikicha TV ndo patiri kubroadcasta live from ndo zvatinoita paSekuru Gudo Pikicha TV tinokupai high quality content tinokupai maservices ana high quality ndinoshuta music videos maphotos graphic designing tinoita zvakawanda right now tiri live inonga muri kuona zvikuitika vamwe vatotadza kuti chii chiri kuitika yes ndo udobi hwatinoita kuSekuru Gudo Pikicha tinonyanya kudhila nezvemavideos kunyanya so mavideo needs enyu makasununguya kuita sei kundibata toshanda musakangana kuenda kuYouTube ndine YouTube channel yangu inonzi Sekuru Gudo Pikicha wacho ndeweshona Sekuru Gudo Pikicha weshona you can go there subscribe like and ring the notification bell such that every time that we post new content you get to be the one to be notified first without us bugging you nema links kuma DM enyu nekuma inbox enyu. Anyway, I think for today is enough. RIDDIM redonzi good intentions rakagadzirwa naNHUBU wemanafu aina PTK vadzoka zvakare after vambokupai soft touch RIDDIM rakapindwa nemaartist akawanda. Yes, ipapa takaona RIDDIM redu medley richitanga nemukomana anonzi Kickman. Yes, paive nekabebi kange kari pepapo akabebi kasina kumira mushe makangozvionera panga paina na dangerous weapon zvakare vanga vari ipapo panga paina na Fletcher vanga vari ipapo panga paina KTL mapero panga paina Kosa
Captain Osa. Captain Osa mfana wedu ari kucitrus teoko akafambira rhythm akapinda tikamisa pamedley kanga paina twangu diki tinonzi anuti Shona nani Shona na Morphine. So I would like to say shout out to Komandoma, the ex-Mandoma. If you are seeing this, shout out to you, my brother from another mother. Panga paine ni zvakare Sekuru Gudo ndiri kumusika ndakangoti vazukuru avo vanozondivenga kana kuvengana kana kurovana vachishaya kuti panga pana Ronnie the Catalyst. Exactly, pana Ronnie the Catalyst. Panga paine musikana anonzi anu baba na Kimi akabata go and check medley iroro vanorowana pachana inonzi chi vanowana pa Zim Extra Talent ngononyora Zim Extra Talent even jero ngononyora straight pa Google ngoti Zim Extra Talent Zim Extra antangana X anditi antangana X so it's Zim yatinongonyora ya Zim then pana extra manje awushayisa iwe yawe wako Zim Extra overzoita bo matopinda moto subscribe mo like neku follow that channel again neku press a notification bell such that next time they post new content you get to be the one to be notified first. So anyway, musakangana ku follow page rinoironzi Sekuru Gudo Pikicha TV. I know kuti muri kuona from different pages. Yes, would like to thank my admin pages wayo nekutipa mvumo yeku broadcast tichipinda nemagarden awo tungoti tiri kudawo mafans kuti zvedu zvityise wona ivava makava follow mukaita same makava subscribe ko chingoti taiwa zvamakamboita kuJerusalem zvakamboitwa zviya mukoti like moti follow mo subscribe. After this one ndura kuona my likes angu akwira akuona ma Facebook ma subscribers where guys Sekuru Gudo Pikicha TV pasakangana zvakaenda kuna NHUBU monoita the same anditika even chero mukachizwa zvivindi nemanyawi asi zvanhasi tichitobva panapa datotasa kuti mani mangani guys please ndoziziva kuti munokanganwa kungoti paneka uye zvamatoona but kuita se boss wobva achichonishamisa panotakara 20k views achitika poita masubscribers mashoma azvirevi kuti vanhu vanenge vasinga chii chineichitika vanhu vanokanganwa vanongonoti kukanganwaobva anakirwa musakanganwe kungodana kabhatani kaya akakutaidza kutumira mari kumusha kana uri kunyika yezimbabwe unogona kungoramba uchitumira mari yako newhatever platform yaunoshandisa akabhadharisa kungotekenya so nopawo NHUBU manyawi nemanyukunyuku ekuramba achibika zvingungunengu hamuzoti munapera azvidaro munoramba muchiona zvinhu zvinenge zvichiitika musaite ignorant vanhu vekuzimbabwe ngatimbosapota newo zvinoita manigerians zvinoita vanhu vekuindonesia unoona munhu aine 600k subscribers chichi kuitika tobva tamubhiga pano kuzimbabwe tomupa mari yese sezvamakaita mukomana uyu anonzi anu weZCC anti Benachi hatiada kutaura zvakawanda but hanzi mukomana akaenda nebhegi rekureba yes tingitasirwa kuti bhegi rekureba muripochi mageto youthwo vatengewo chi vakasubscribe toendawo kunyika dzavo ka munofarawo kamuzatiwo kana ari Wingi D kana ari Lady Squander kana ari Raspombe aendawo kune nyika idzodzo idzo tinofara tikadza kuti hanzi aenda ikoko apuhwa atora mari yese ikoko zvikomana zvedu izvi zvepazimbabwe zvichidzoka so please subscribe tine zvizvarwa zvemunyika mako. So guys please I think questions akawanda munomaisa comment section tichamaverenga after this show then we respond and try to improve pashow yedu. Thanks nekuti notify kuti our audio is not working well. I'm going to work on that. I'm still working on this platform guys, so it's very hectic and I have to upgrade like up. I'm going to talk about my mic maoko. Please if you want to sponsor or to support this movement makasonokuka ngondi inboxa musandipe mari munogona ngonditsvagira equipment ya munofunga kuti inogona kuimprove zvinhu zvedu kuti zviende mberi. I think now yema mic idada ine ma wireless microphones kana tsiri kuita hondo nentondo neviolence nemacables. I think ndo ari kuita achita ma loose contacts and that kind of stuff. NHUBU mashoko ekupedzisira tisati vhara chirongwa mashoko ekupedzisira guys nyinyi kungoramba ndichingodzokuridza chinhu chimwe chete hangu please chingoti supportaiwo tisupportei supported tiri kuda isusu haisi mari
chisi chingwa hatizi hembe handitika takatopfeka kudhara tinongodongoto patangopostawo zvataposta izvozvo handitika patinotiwo please subscribe and share kungosubscribe hatiti kuti share vanhu vakawanda kana iye ari pasaidi pako ngoti wambonohera ungomusherawo iye ari pasaidi handitika so please guys subscription yenyu inoreva a lot patiri follow and ring the notification bell pamachannels anhubu wemanafu mukangosecha ngoti nhubu chero changobuda chakati nhubu chikodzvanya chete uchingoenda ipopo chingoenda Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, Twitch, whatever, OnlyFans, I don't know, whatever platform yaunenge uri, please search for nhubu wemanafu, search for zita iro, search for that handle, then go there, like, subscribe and follow. Sekuru Gudo Pikicha TV, the same. Unongosecha ngoti Sekuru Gudo Pikicha wacho ndeweshona Sekuru Gudo Pikicha ungosubscribe woita zvaunenge hanzi namai nhubu Sekuru Gudo vanoonekwa neblack label pane zviri kuitika. Anyway, engineer wedu titibvisira pamasaisai takuda kunorapa tibvisira pamasaisai engineer. So guys, bye bye. Ona chekupedzesera guys, our support ezo sure please vanhu vemusic ngatisapote. Mukuona maiki isusu takuibata kwekwangu wakadiki guys, ko vanoimba vanobata usiku hwese swika kupedzesera yakundiremera ndakutobudatira rumwe rwoko panapo hachitibvisena vanorara ini ne black. Hayi mwoyo wangu ungori kublack naingo black. Guys baita basa inini ndakuenda inini ndakuenda zvangu ndofana tichena ndonanga nekubu noenda neukuku kanoenda nekubu miraendika ndimbonotsvaka black pasera pane chitavheni chepasera pa hatitika